Comrades and friends, how are you? This is Traore here. Now, dza12 guys, i12 dzatatosvika padziri. Saruwaka tobva tadii paya. Ndo inonzi flop iri legendary. Iyi ndo inonzi flop iri legendary. Kwete zvekutamba. Ndozvo zvinozongora kuexposa kuti unenge uchida hako kutungamira asi unenge usina chaunoronga. Tichiudzana advice paya, tinenge tiri kuda kuti munhu urambe une chiremerera. And tiri kuti tese we are fighting the same cause, therefore hapana chakamboshata kuzama kuonesana mafambiro nemaitiro. Asi tikapindwa nemweya wokuti zvandataura ndizvo, worega unzvera woti but zviri kutaurwa izvi zvinobatsira inini guys. Because chokwadi chaicho ndechekuti maprotest aitwazvo, people are tired. And also you cannot be using the same strategy over and over again and expect a different result. No. Unongowana result rangofanana as long as the strategy is not change. So munoti mukamboenda nerimwe side motraya zvimwe muchifamba makadaro. And also my main point is hazvibatsiri kuti tinoita chinhu chisina endorsement yaMundarageza, because he's the commander of the revolution. So the moment you come up to the people and say mine is the Zim movement, people will say it's fine. Itatoona kuti zvinosvikepi. Unozongosara wakamira iwo nemukadzi wako when it's business as usual. Unosara wamira nemukadzi wako, vanhu vanongokutaura kuti so magurupu aya anoda kuchenjerera, machanel anoda kuchenjerera, because ukaita channel chaiyo ikatoita vanhu 1000 usafunga kuti vanhu ivava vanokuteera dzekuti chese chawataura vanobva waita. Machanel vanhu vakapinda kuda unzwa kuti uyu ari kutaura kuti umwe ari kutaura kuti uyu ari kutaura, vozobatanidza vaona zvine musoro ndezvipi. Ende vanopinda machanel ese because vanoziva kuti nhasi Traore achanga achitaurawo, mangwana anenge asina zvekutaura, umwe achataurawo. And you see, so unotopererwa. Sitole anobva ati nhasi muchannel hamuna chiri kutaurwa in respect of programming. Zvazvinoita mapofu akatungamirana zviya, munozongonowandira mugoronga, munonowandira mugomba. Ndo challenge iri kuitika kuti people are not thinking, and they are taking advantage yekuti most people are gullible. Vanhu vakungoteerera zvese vachiti maybe zvinogona kuita, asi hazviiti nenzira yakadaro, hazviiti nemutoo wakadaro. Pane dzimwe nzira dzakatarwa dzinoita kuti chinhu chibude, zvichibva futi nekuvatungamiriri vari kuziva zviri kuitika, vana Mundarageza. Saka zvese mamhuzi anenge ataura kunzi signal 3 stage 3 stanza yakati vanhu mune muchitambwa nemi paya, hapana chabuda zvavo. But isinei, regai tinzwa kuti next vachaita sei. Asi this is a good wake up call. Vanhu vane vatodzidza, so pasina Mundarageza mune muchinyeperana, hazvibudi. Munombotraya, handi matraya kudai, unongonomira ipapo nemukadzi wako. So chafulopa ichi